na basically vamanakini shumba ufa magidian chiempara yakanga iri satate ari makuseni apo ndakatyora neboizi tiri pateni bebi yakasvikana mumzwa nebek ndakabva ndanzwa mhepo yakawanda purafe ndikanzi wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati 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 zvakandikatyamadza ndikati what ndakabva ndatarisa wachinji chekazvikati handidi kunyepa zvakandirwadza mukatikati zvekusvika pakuona nyeredzi maskati ofcourse nabhebi wangu taitodanana zvekutonisana kuti tichazororana asi pazvindakatisati tapanana saka nombuya nekupikwa ngaaiwa zvikanzi wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati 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 samagidiani ndakambobvisa nguwani ndobata mumusoro ndichina tsoga yaplan bebi ndakabva ndatinga auye pazayani nekufamba kwenguva chichazongobuda chokwadi ndichimtarisa tsakazobana 9 months uenda kuchipatara ndokuzvara mukaradi handiti aidana nemurungu asina pras ndakabva ndamusiya ndamuita wasta zvikanzi wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati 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 zvakandikatyamadza ndikati what ndakabva ndatarisa wachinji chekazvikati handidi kunyepa zvakandirwadza mukatikati zvekusvika pakuona nyeredzi maskati ofcourse nabhebi wangu taitodanana zvekutonisana kuti tichazororana asi pazvindakatisati tapanana saka nombuya nekupikwa ngaaiwa zvikanzi wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati wamenya orange clevermani wamenya orange chisara uchiita zvemukati